It's the Anto man again. A gas master. Go mando blaster and the Jimanya faster. RMF, Rorangu Kani. Roya Home Mafia Family. 2018 production. So me say. Semi-final stage ndapindira Mataga eze ini ntamapedzera Ntamaratidza kuti ndiri mukoma Zviri zvemango maka ini ndakapasa Semi-final stage ndapindira Mataga eze ini ntamapedzera Ntamaratidza kuti ndiri mukoma Zviri zvemango maka ini ndakapasa Ndiri pastage pakauya vesabotage ndowacheka cheka futi kuita unge makabeji Kuvanda wakanga mupani kuita unge maveji Woma ndichibata futi zvine average Rangu tarenda ndishandise midzi Kuri kumangoma ndongotenda kuna tenzi Vachashamisika ini ndatora chibanzi Nemangoma ndabudira futi kumuzanzi Semi-final stage ndapindira Mataga eze ini ntamapedzera Ntamaratidza kuti ndiri mukoma Zviri zvemangoma ka ini ndakapasa Semi-final stage ndapindira Mataga eze ini ntamapedzera Ntamaratidza kuti ndiri mukoma Zviri zvemangoma ka ini ndakapasa Kunyanya Mataga ai anowanzo prata This time nemangoma ini ndowabata-bata Ndovatikirira pasi kunge mabata-bata Kuri kumangoma ini kavasandijaire Kunge mbambaira pasi ini ndovajarira Kunge kasi musaga ini ndovasungirira Ndobva ndawakanda murizi wobva waerera Kuri kumangoma ini vasandijairira Semi-final stage ndapindira Mataga ese ini ntamapedzera Ntamaratidza kuti ndiri mukoma Zviri zvemangoma ka ini ndakapasa Semi-final stage ndapindira Mataga ese ini ntamapedzera Ntamaratidza kuti ndiri mukoma Zviri zvemangoma ka ini ndakapasa Ndiri pastage pakauya vesabotage ndowacheka futi kuita unge makabeji Kuvanda wakanga mupani kuita unge maveji Woma ndichibata futi zvine average Rangu tarenda ndishandise midzi Kuri kumangoma ndongotenda kuna tenzi Vachashamisika ini ndatora chibanzi Nemangoma ndabudira futi kumuzanzi Semi-final stage ndapindira Mataga ese ini ntamapedzera Ntamaratidza kuti ndiri mukoma Zviri zvemangoma ka ini ndakapasa Semi-final stage ndapindira Mataga ese ini ntamapedzera Ntamaratidza kuti ndiri mukoma Zviri zvemangoma ka ini ndakapasa Kunyanya Mataga ai anowanzo prata This time nemangoma ini ndowabata-bata Ndovatikirira pasi kunge mabata-bata Kuri kumangoma ini kavasandijaire Kunge mbambaira pasi ini ndovajarira Kunge kasi musaga ini ndovasungirira Ndobva ndawakanda murizi wobva waerera Kuri kumangoma ini vasandijairira Semi-final stage ndapindira Mataga ese ini ntamapedzera Ntamaratidza kuti ndiri mukoma Zviri zvemangoma ka ini ndakapasa Semi-final stage ndapindira Mataga ese ini ntamapedzera Ntamaratidza kuti ndiri mukoma Zviri zvemangoma ka ini ndakapasa Yo big up spicy We authority Yeah man It's Anto Maduru Masterman Sin Yo T-Level Big up to you You're mad Greatest producer Yeah man Sin Hold on